kusapota ZANU-PF dzangovawo nharo. Right, muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya panapa dziri kutaurika. Zimbabweans spinning hopes on Chiwenga to stop ED term extension. Tiri papo pane nyaya dzakawanda dziri kuitika. Muchitsuno apa tiri kuona Owen Muda ari kutori mugokwe achirecruita varakashi achivatengera mafoni akawanda kuti vanhu vangoningirikina chete kuti vapinde pasocial media vatange kuvhiringidza vanhu because for now situation mamiriro yakaita vanhu vese hapana anokwanisa kuuya paground achiti ari demonstrate kuti arida kumisa that 2030 thing handiti, but on social media vanhu vari kutaura zvavanoda, vanhu vese vari kubuda vachizviramba. Ndopa vakabva vaisa chimutemo cheche chekuti zvoni cyberbullying what because vanhu vemuZimbabwe vari kubva vazo overreacta to the extent yekusvika pakutonotuka napresident wacho nekutuka munhu wese anenge ari surround them. Saka vabva vati alright, it's fine, kune vamwe vane mafacts okuti vanenge vasiri kutuka, ndopabva vatengerwa vachiti timu rakatengerwa mafoni pagokwe. I don't know kuti vachaita zvekuita sei, but I'm sure kuti vanhu kuti every day vanenge vachidzidziswa munowatidai so, munodhila navo so, all those things zvinenge zvichitaurika. Asi pari kupisa, I'm telling you. And takaona tese Blessed Geza akabuda nyaya yake yakanetsa. Now yatengwa nauyo Webster Sham aripo ari kupinda mudariro ada kutopinda muringu no challenge na Blessed Geza. Iri kutobuda nyaya ipanapa panonzi ZANU-PF deputy commissar Comrade Webster Sham tears into a regnant war veteran and ZANU-PF Central Committee member. Comrade Geza's behavior and utterances, he gave a history of the War Veterans League formation. He was speaking during the party provincial coordinating committee PPC meeting in Chinhoyi today. Ndonya yatopo yatopindurwa na Webster Sham vari kutodedzerawo kuti aiwa you Geza this Geza that, everyone ari kutry, they are doing everything. And then chandikutoona njetoti vanhu vanopedzera kutoenda kunotora mari chedzo kuti tiri kukusapota pese pari kuningirwa ipapo, chero zvigeza hake zvaari kutaura izvozvo ndezvake. That's the current situation iri kuitika paground. Tiri ipapo kwavhurwa hombe kucity council mafume pakatoipa iko zvinezvi kutotara kwatotoita izvesoka pakatoshata manje mafume atori pabande chairo ritoripo. Now pane imwe iri kufumurwa panapa pari kunzi zvoni Harare Mayor Jacob Mafume, he said a whooping 4.5 million was embezzled from Harare Quarry, a subsidiary of the Harare City Council. However, Mafume claims that he never bothered to make a police report or to investigate where the money went despite being in office since 2018. Ndo imwe nyaya iripo kuti you are running in Grigini, ndiwe mayor, ndiwe mkuru webhende, obva wangonzi pari wa 4.5 million and hauna care nekunoripota nyaya yacho. Why? 4.5 million is a lot of money. Obva wati hausitombotsakana police report kana kumbotaura kuti mari yakaenda kupi. Inenge inyatsobiwa nevamwe, mari yacho iyoyo chazviri guys takazvitarisa nyaya. I know kuti a lot is happening and unongozati zvinhu zvemuZimbabwe munotoshamisika kuti mari 4.5 million yabiwa, ndiwe mukuru wepanhiki kunzi parwa 4.5 million woramba wakanyarara kutoshaya kana police report, wobva watongoti habo wototongeta move on. Imi nyika yacho inobudirira rini kana tine vanhu vanongoignore zvinhu zvakaita seizvozvo? Inobudirira rini ko motaura kuti panozosvika? Because it's a lot of money. Iko zvinotarisai America yakata green yavo yeku Youth Organization ye havachawise mari, nyika yakufana kuzvionera kuti ikwanise kusama zvakaita semayara visa chichichi munyika. Nditi nyika chakwanisa kuzvireza sei pachirohwa mari dzakadaro dzisingatreseke? Corruption ndo chimwe chinhu chakufana kutodhiliwa nacho kusvika pekupedzisira in these days. Zvitori nani kuti alright city council imimi mari dzese dzamunoningirika nedzodzo pagore chiti paiwo mari yakati, department romwe rakadai so rekumaroad matogets isai mari yakati, mari dzotobatanidzwa potanga kungoramba pachikontinya kuti vanhu vaone mishonga muzvipatara, vaone maningirika bozi, especially zvinhu zvakaita semapiritsi zvirwere zvakaita seizvozvo zvanga zvichingotaurika zvinana AIDS chinchi. Asi zvirwere zvekutamba nazvo haafaniri kushayikwa mapiritsi because vazhinji havatomaafode chero akanzi akutengeswa. Maona pane nyaya yacho. Saka zvinhu zvekuti kutozonzi pakarohwa 4.5 million pakarohwa, ukaona paritotarwa iyo nekuti yabatwa imari dzimwe dzakarohwa dzikabiwa imari. Apa mheno zveimba yake imwe zviri kuinvestigate wazonzi saka muri kuzorenoveta imba chinchi, saka mari yacho imimi zvakamira sei baba. Because vanongada kuona kuti iwe unotambira mari, saka mari idzi mukudziwana kupi? A lot is happening. Pari kupisa paZimbabwe iko zvinezvi. Ndo zvinhu zviripo aina hangu ameno. Ndosaka ndamboti kudhila nevanhu veningirikina ava dzinenge dzangoonharo.
ndonyaya dziri panapa. Regedzai ndimbogumira panapa ndikusiye muchimboteerera pane maaudios aripo vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana muZimbabwe, so tifanira kuti tichibhalansa zvinhu muchinzwawo kuti vamwe vari kutiwo kudii. Kana uchingone yako yekutaura une something to say, namba dzichasara pascreen ndo basa radzo. Aiwa, tinongozongobudisa maaudio acho ese without fear or favor. Hatina watinofevhera zvakati matotaura izvozvo munozopedzerana necomment section. Sarai makateerera uyu mozondudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iri kutaurwa apa iyi. MuZimbabwe kuti zvinhu zvigadzikane, kuti zvinhu zviite right, munotongoda pfuti. Madhara aya haafe akave nemusoro at all. Ende hondo yavanoti vakarwaka yaiva yakudhara ende yanga isina kana musoro. Yes, vairwira Zimbabwe but kwete kurwira kuba. Mnangagwa ambofa wakataurana naye kuti chakanaka ndichichi, achitochiona ambofa akachitaura. Saka nyaya itongoripo ndeyekuti Mnangagwa anoda zvichisimba chete, either a bullet in his head kana kuti kuita 2017 yakamboitwa yeye ndo chete nzira. Hapana zvimwe zvese vanhu vangahukura vakadii, ndo the only way. Saka people have got to put their mind together. Hapana zvekuti unombofa wakabatana naMnangagwa wakameka sense akagara asina. Aitonetsa naMugabe nyaya iyo. Mugabe mistake yakaita ndeyekuti anga asaita reshuffle macabinet dzake achisa new members. Anga akuchengeta kuti takaenda tese kuRwanda vaitomuthreatina futi. Saka ndosaka Mugabe paakabviswa achiti mune shuwa kuti mada uyu kudarika ini, aipaziva asi kuti anga asingataure kuti vanhu ava ndovarudzorera nyika kumashure. Mnangagwa akagara ari mbavha, Mnangagwa akagara ari muurai, and there is no way anogona kuti Mnangagwa vanhu vari kufa tumuonese kuzodii. Haatorana nafokoro nazviri. The only way kufa kwomunhu haatombokoshesi kwake chaiko, haatorana basa nako. Maybe kumufa kwomwana wake ndokwaangatotanga kufila kuti ndokufa, kwete zviku an individual anomboine basa razvirero. Saka vanhu veZimbabwe kana vaida kuti reset that country vanotoita seDRC. Without that, kungoti hanzi nemuromo nevhoti, hakuna zvakambodaro. Uprising seDRC kana kuti Mozambique ndo zvitori maAfrican leaders. Uyu ari kutaura mumwe angaitaura kuti hanzi Mnangagwa naChivenga ngavataura nenyika ide, haana kana brain, haana focus. Those guys havatopindirani, vakarasisana dhiri ravo. Saka hazvitoiti, ende nyika inoramba yakadzokera mashure. Mapiritsi eAIDS ari kushaika, zvatotanga so. But do you think they are bothered about that? Havatorana nabasa razvezvo. Zvirikutaurwa naGeza hazvina kuipa, zvirikutaurwa naNyoka yeMabhunu hazvina kuipa. Asi chinhu chofanira kunge chitanga chaitwa ndechekuti Nyoka yeMabhunu tangu waunganidza youth yese yeZanu, waunganidza youth yese yeZanu, ise bhora pasi, ndo iri kukanganisa kuti nyika yedu ienderere mberi. Youth yeZanu ndo inokanganisa nyika. Kana muda kuona kuti nyika iri kuurayiwa naMnangagwa neyouth yeZanu. Youth yeZanu ikatumwa kuti iite chinhu, haitange yafunga zvekumberi, inobva yatoda kutota zviri ipapo kuti ngatichitetai zviri ipapo. Vakanzi endai munodhistebha vanhu, vanoenda vanodhistebha vanhu. Vakatumwa kuti endai munorova vanhu, vanoenda kunorova vanhu. Saka Geza naNyoka yeMabhunu tangai manotaura youth yeZanu kuti svinorai, ndoza zvangu imbwa dzisvinira musomwa chete. Ivavo youth yeZanu chete, youth yeZanu ikava vava vanhu varight, zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Nekuti ivavo ndo vanhu vanoenda vachitaura kuti kwakati kuri kurongwa zvakati, kwakati kuri kuitwa zvakati, kwakati kuri kuitwa zvakati. Youth yeZanu ndo vachine madhodhi kumeso akavatosora zvokuti havatombokwanisa kana kuita kana chimwe chinhu chavanokwanisa kuti vaite. Koya iwo Nyoka yeMabhunu zvauri kutaura zvokuti Mnangagwa naChivengwa vanochinjana, iwe uri kutaura kuti iwewe vamwe chetewo kavanhu yavo, unozati vamwe chetewo
zvangofanana nokutiwo munhu anga achitamba namba 11 kubhora akunzi ndaachitamba namba 7, iyo timu yakadyiwa. Munhu ari mutimu imomo mumutaura kuti iwewe zvakangofanana nokungoti iwewe munhu angagwa ndaende pasabhu pakubopindwawo chivingwa iri timu imwe cheteyo yadyiwa. Timu yadyiwa, kana timu yadyiwa ngaigare pasi, ngaigare pasi, parongwe imwe timu inotamba bhora. Iyo timu iyoyo haichatogoni zvachose. Ende timu yauri kutaura iwowo kuti ndofunga zvingafambe, hapana nyika yemabhunu uri kutaura zvakanaka, but zvetimu yako kaikai, timu yako zvebhora haichatogoni zvachose. Ndoda kumbotaura iri rekwamurehwa iri, ndarikanganwa zita rawo rekwamurehwa iri. Rekwamurehwa rinotaura zvemanga manga, richitaura zvemanga manga. Harisi kuona zvakaita marodhi. Rodhi inobva kumarondera ichienda kwamurehwa senda, inobva marondera ichienda murehwa senda, inopinda nepakati pacross up. Akamboiona zvayakaita rodhi iyoyo. Yakasiya yagadzirwa naMugabe. Rodhi iyoyo chibau chichibva kumaalawi chekenya chichienda marondera chatokorwa nemagudzi kupinda maharare, pakasiyira Mugabe rodhi iyoyo. Kubva ipapo kupurasirwa naHuzeko kunosvika marondera. Rodhi iyoyo kubva marondera kusvika papurasi paHuzeko paipai unofamba about 2 hours uri murodhi, uchifamba nemurodhi. Iro richitaura zvarinotaura zimbwa remunhu, zimbwa remunhu. Hatidi amwana ngatiregere kupota tidzvanyirirana. Kana iwe uchigutaka, iwe unyarara, udye wakanyarara. Kana paine vanhu vanenge vachisimudza musoro, vasiye vasumudze musoro, vaite zvavanenge vachikwanisa kuita, kwete kuda kukanganisa vanhu. Vanenge vada kuti vanhu vasunungurwe. Hausi hukuka inoti kana yakarerera vana vayo inofanira kurarira vana vayo kusvika vakure. Kana vakure vanofanira kuregerwa. Aiwa, zimusoro bhangu chimboenda zimusoro bhangu chimboenda.